Nhasi regai nditaure pamusoro pesong iyi, song inonzi Mudhara Vachauya. Song iyi ndinoda kutaura zvayakakoshera kwandiri, nokuti kana ndichiteerera song iyi, isong yakareleasiwa 2016. That is when this song was released, 2016. Ndo pakabuda kambo aka kanonzi Mudhara Vachauya. Pakabuda kambo kanonzi Mudhara Vachauya, kakabuda ndiri mujeri. I was in prison. So mumajeri aiko zvino asiyana nemajeri akare. Majeri aiko zvino munoridza nziyo, munoona mavhidhiyo, munoona mads. Ini ndo zvanga zviripo, zvakanga zvirimo mujeri randanga ndiri paBuffalo Range. So song iyi inonzi Mudhara Chauya, ndakaiona vhidhiyo iyi ndiri mujeri, and when I listen to this song, yakandiinspire kuti hongu, ndiri mujeri zvangu, asi chero ndiri mujeri ndichada kubuda. Kana ndada kubuda, I have to prove myself to be a man. Ndinofanira kuzvitaridza kuva murume, ndinofanira kuzvitaridza ushingi, ndinofanira kuzvitaridza kuti ndiri murwi, pakuti I have to rise again. Ndinofanirwa kusumuka zvakare. I don't want to be one of those sorry cases yekunzi munhu uyu aive nebasa rake raive rakanaka, munhu uyu akanga aine mota, munhu uyu aive nemabottle store, munhu uyu. I say to myself, ndinofanirwa kusumuka zvekare kana ndabuda panze. Saka song iyi ndairidza ndiri mujeri, and I'm telling you now, ndiri kukuudza nhasi, it doesn't matter kuti uri mujeri rakaita sei musi wanhasi. You might be in a social prison, the prison that you are today. You might be in an economic prison. Ini ndakaisa ruvimbo rwangu kuvadzimu vangu kuti ana sekuru, vana mbuya, pandichabuda apa, pandichaenda panze apa, fight with me, ivai parutivi rwangu. Ndichaita zvese, handina basa nematambudziko andichasanganidzana nawo, asi ndinovimba nemi kuti muchava parutivi rwangu. Saka ungava mujeri nhasi uno, pamwe zvemari zvakupinza mujeri, pamwe marriage yakupinza mujeri, zvakawanda zvinogona zvakupinza mujeri nhasi, asi isa ruvimbo rwako kuvadzimu kuti mudhara vachauya. You rise again, you be that person that you were or that you want to be. Uchasvika pauchada kusvika or pawai dreamer, uchirota uchida kusvika, uchasvika. Mudhara vachauya. Mwari nevadzimu vakuitire zvakanaka. Mwari nevadzimu vave nemi muna 2025. Kana uri mujeri, uchabuda. Rise again. Umqambisi, the African Teacher.